Master H shows some respect to Winky D after his fan rataura iro kuti Master H anokunda Winky D. Welcome back to my channel. If you are new here, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that you don't miss anything I do upload on this channel. So I'm back again nenyaya yakanetsa nezuro pama streets e social media. Takaonawo rimwe fan ra Master H richitaura iro richiti ayo mukuru Winky D anokundwa iye na Master H, but Master H come back achitaura iye achiti ayo mukuru hanga igare pfunde. So pane post yakaiswa iyo ku X formerly known as Twitter, nemface anonzi iye Boss Kim akanyora iye achiti I'm sorry to all Winky D fans, but after attending both Winky D and Master H shows, I have come to the conclusion that Master H is still and will always be better than Winky D, especially energy. Ndo kunyoro kwakaita mface uyu anonzi Boss Kim akati iye ayewa Master H is better than Winky D. Maonero ake atimsore arikuito analysis zake about the music between Winky D and Master H. So zvisinei mafans a Winky D akatanga kutuka this guy anonzi iye Boss Kim, vamwe vachitaurawo zvakawanda, vamwe vachitukawo vabereki vake, but there is this comment yakaita kuti ndione kuti apa pashanda brain, pashanda kakuziva. So pane mfeso akazonyora akati the first problem is thinking they should have the same energy or vibes. Secondly, Winky D is now in his legendary times and Master H is in his prime. Here is a very big difference. They can't be compared because they will never be the same. People fail to understand that Winky D is speaking for him and Master H is still working for his works to speak for him. Meaning if he stops releasing music today, people will stop talking about him. But Winky D is now in his legendary moments where even if he does not sing, his works he put in the game will speak for him. So never compare the two, cause Master H is doing good and Winky D did good. There is a big difference. So this guy akaratidza iye kuti anyora zvinhu zvine musoro nekuti Winky D akaimba kudhara akungomaintaina level remasongs ake akudhara ndo achiri kungoimba even kumashows. So Master H is still doing works every day achitry iye kuti asvikewo palevel raWinky D. He is still working on it, haasati ake asvika. And then Master H akaratidzawo kuti he is an artist and munhu anofunga paart rake, and Master H akabva apawo respond kufani rake rakataura izvi achiti iye thank you for the compliment, but it is also very important to note that I respect the big man Winky D. This legend inspired most if not all these Zimdanso artists you see today. However, one is always entitled to their opinion, but I wish one day our Zimbabwean musical fanbase will grow up and stop this unnecessary comparison between rising artists and established ones. As it is our wish kusvikawo pavari anamukoma JP, Winky D, Macheso, Freeman, Killer T, etc. with their support of course. So indo respond yakapiwa na Master H after fan rake rataurawo zvarakataura. Apa akaratidzawo kuti apa respect kuna Winky D. So in Zimbabwe what I noticed is if you start to diss Winky D, at the end ndiwe unogona kunge uchipera uri artist. Nekuti chandakaona mafans egafa, mafans a Winky D, they always love him. I don't know why. Maybe his music inoita kuti mafans ake ange achingomfarira, I don't know. But if you diss Winky D, mawan ako. Thanks to Master H nekupawo respect kuna Winky D, nekuti dai akangotanga kudisa iye Winky D kana kutaura bad about Winky D, I know mafans emuZimbabwe atanatanga kuti unfollow Master H and stuff, but Master H akaratidzawo maturity nekuvawo munhu ane brain kuti aiwa art rangu kuti vanhu vanakirwe I should respect this man, ndokuti inini ndisadonedzwe nevanhu vanoti vane muZimbabwe vanodonedza. Look at now to Holy 10
akadhisa Winky D achitaura bla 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 bla. Music yake iri kurambayo ichirira and stuff, but mafans mazhinji akatanga kungoti he what akangoita chinhu kana chikangoipa chidiki vanotanga kumhanya vachimuti ndiwe weda kupedza Winky D and stuff. So muri Zimbabwe ndo nyaya ndanga ndinayo muzora nhasi. So ngatisangane mucomment section muchimbotudzawo maopinion enyu zvamuofunga about this comparison yakaitwa iyo neFan raMaster H.